mwana ndifambi nezanu PF pamukomana ndakaona kuti zviri nani nokuti ndinogona kumutuma kuti mwanangu mhanya unochera mvura kana kuchigayano mhanya dhara ari mhanyi rakufanira kutsetsa mpini riri mumadziro memba azwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare pachano yenyu pahoti news 24 tiri kutarisa nyaya ya ambuya avo vakarwa hondo vakange vari muhondo vachibatsira asi after vapedza hondo vakazoshayawo mukana wekuwana zvinowana mauma wo veterans gogo vari kutaura vachitaura kuti dhara ngaange ari mumadziro emba achiveza mpini tifambe nemwana mudiki achiri kutumika mwana achine energy pavideo yatiri kukupai tichakuratidza igogo movet avo vanoratidza kusafara nezanpf vanoratidza kuti mweya wavo uye chivimbo chavo chiri pamukomana chiri pana Nelson Chamisa. Ini ndakatsigira hondo from 75 tichichera marodi kuti convoy isadarika tikasvika 1980 apata chachakawana isu takatosvika mukutotambura kwakatonyanyisisa saka ndakatoona kuti mwari waita hake watipa mwana mudiki tinoziva kuti baba vanonzi sekuru kwouya mwana ndiano kutora chigaro chababa saka namwana ngapihwe chigaro chababa sekuru ngazorore vatsetse mpini ndozvatoziva izvozvo zviya zvavo zvekuita nharo ndezveumbavha hwavari kuita saka vari kuramba varipo mwana mudiki anotumika mavaona here gogo vachitaura gogo vachipopota vachiratidza kuti zvechokwadi vamira nemukomana hanzi mukomana anotumika mukomana anokwanisa kunzi chera mvura enda kuchigayo asi dhara haitumiki mavaona here gogo vachitaura mashoko avo vachiratidza kuti vanhu ngavavhotere mukomana nyika isanduke.